Saka vandiendesera fodya yeyi musi wa29 May ndakazofonerwa kuti fodya irutengwa musi wa1 June. Ndakaletera kuHarare musi wa1 June vatondipa kadhi nechitupa chadzimai vavo ndinazvo. Ndasvika pagedhi ndakanzi mabhero auri kutaura nevhi namba rautaura panapa hapana. Pinda muka ofisi kari mukati ubvunzi. Saka ndakaenda paofisi paipe ndobva ndanobvunza zvikachinzi fonerai Mudhumeni. Ndakafonera Mudhumeni. Mudhumeni ndobva nditi ko maenda sei kuHarare tavengwa hana kukudzera kuti mabhero enyu akachinjwa akaiswa muvhi namba rake. Ya ndizvo zvichanga miri pari zvinhu zvakandiomera tanga takatogara pasi tikatotaurira namari. Ndakazobhera 7 bills mushure monge chiitiko chichaitika Mudhumeni vauya. Taita round table yokuti chiitiko chikaitika ichi hachina kuitwa naiwo hachina kuitwa nini zvakaitika kumaHarare. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Basi kuona kitana kufunga kwa kuwa mkoroko ndio kwa baba na mai damu tukwenda pati kuti amai wali pakati au anomukazi wawanya kuza akari ende support ya amai awo kutaka wa devi namba yake bashika kwa Harare vile kwa chifwa ndio vini hapa hivi muwazo banga Sasa kukumbesha kama mwana tongeja kwa mali zake. Ndo upi? Agani sura koja ndia? Akaitwa Chicha kaiti. Ndakakumbira anyamufudzi vinamba ravo kuti vandiendesera fodya mabhero. Saka vandiendesera fodya yeyi mabhero musi wa29 May ndakazofonerwa kuti fodya irutengwa musi wa1 June. Ndakaletera kuHarare musi wa1 June vatondipa kadhi nechitupa chadzimai vavo ndinazvo. Ndasvika pagedhi ndakanzi mabhero auri kutaura nevhi namba rautaura panapa hapana. Pinda muka ofisi kari mukati ubvunzi. Saka ndakaenda paofisi paipe ndobva ndanobvunza zvikachinzi fonerai Mudhumeni. Ndakafonera Mudhumeni. Mudhumeni ndobva nditi ko maenda sei kuHarare tavengwa hana kukudzera kuti mabhero enyu akachinjwa akaiswa muvhi namba rake because rine chikwereti. Ndikati handina zvandanchisiziva. Ndini musoro changa nyaya yakaitika ndeyekuti kutsanangurwa kwaita spesta uku haana panya kunye pasi rega nditsanangurwa chidini. Adzimai vangu ndo vanga vane vhinhamba yaishandiswa naspesta Matika pakuendesa fodya yake. Yakatengeswa navo fodya yangu ndakapa chinakidzo Natavinga vaisenda kuzita rangu ina. Saka chikudikanwa chikuna amai. Chikudikanwa kuna amai vari kuda kuti mari yawo idzoswe. Ya ndizvo zvichanga miri pari zvinhu zvakandiomera tanga takatogara pasi tikatotaurira namari. Ndakazobhera 7 bills
mushure monge chiitiko chichaitika mudhumene vauya taita round table yokuti chiitiko chikaitika ichi hachina kuitwa naiwo hachina kuitwa nini zvakaitwa kumaharare. So ndabhera 7 bales idzodzo taivavarira kuti tinonokiliya nhau yavava fodya yaina unotengwa kana fodya yakaita mari ikaita 1,200 chako Kaita 1,949.83 cents. Right, kumaziki. Kumaziki pane 13,451. Aiwa kubatanidza zvi. Ya split. Antu wabvunza prices yezigi ya split. Aiwa zvakuzvibatanidza. Dai wanga. Right, maziki tikuzoti mari 13,451.85 cents. Yes. Yes, rakazosara riri pa 1.170 pabviswa iye maziki. Imari yako yaonayo. Namisaini. Inoya rini mari inochisaina tikumbisa. Naya maina munoya rini mari mwisi. Tanga tikambogara pasi tichitaura nawo. Auspindira mbuzi. Inoya rini mari mwisi. US mari 1.170.83 cents. Ndiri kubvunza kaiwe ndonobikira murume mari vanhu neyarini. maziki mari 13,451.85 cents. 13,451.85 cents. 13,400. Endai mumira kumberi kwomutsvaga ugarepo kuti makutaka. Right. Asaina here. Right, baby kesi inside. Pandani chuoko. Pandani chuoko. Takumane neke. Takumane neke. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.